chakamudzipa chikamutuzurisa part 8. Madzibaba Motion vakabva kumasowe vasingodzengaira nepfungwa nemashoko avainge vataudzwa nomuprofita kumasowe. Uku kumba kwamadzibaba Motion Zebhedhia waishanyarika, asi tuzura meso adebata Pauro adetunhumara. Madzibaba Motion vakafamba vakuda kusvika pamba pavo, vakamira vasishamisika vasinangara munhu ainge adegara pamumango adebata Pauro asishanyarika. Pakarepo vakabva vatanga kurangarira mashoko avainge vataudzwa namadzibaba Maikoro. Kumusha kwakabva Zebhedhia matsime yaingove nhau yokuti akange adimudziwa upenyu nechimoto chesawabhinzi icho chakamudzipa Pauro. Madzibaba Motion vakasvika pamba pavo ndokuona ari muzukuru wavo Zebhedhia, ndokubva mwoyo wanyevenuka ndekuti titambire muzukuru wauya. Zebhedhia haana kudaira, akangoramba adebata Pauro. Kona muzukuru, wagawa nei Pauro chawaitadza kudaira? Vakadaro madzibaba Motion vasikwachikira Bhetimaya ravo pamumango. Bhetimaya ibhegi rejira jena rine takuwa riri rekumasowe. Kusadaiwa kwavakaitwa naZebhedhia kwakavachisa, uye dziwa raaiburika vakatenge vakucha vasiti ane hosha yeCoronavirus. Ko icho chaibatiwa Pauro naZebhedhia asitadza kudaira paiva neiko? Ngatisanganei pachakamudzipa chikamutuzurisa part 9, iyo hamune pasiwa na Chairman Mufurutsa mukorekore weHurungwe wePanyamanyama FM.